Manheru masikati kune vamwe, mangwanani kune vamwe. At this particular time tinosangana zvekare on a Sunday tichigoverana kubva mushoko raMwari. Saka patime ino tichipedzisa zvedu kambo kedu kanonzi wabayiwa Jesu. Just invite someone. We welcome you all, and as usual we would love to hear from you. Murikutinzwawo sei? Murikutinzwa zvakanaka here? Are we loud? Are we clear? And murikutoona muri kopi tisatapinda mushoko redu. Saka just a couple more minutes, maybe 2 minutes dzekuti tibve kubva kwamuri, at the same time tichigadzirira kuverenga shoko remanherano. Mwari vatiitire zvakanaka. Jesu uvaripo, uvaripo, waroverwa, waroverwa Jesu uvaripo, uvaripo. Aiwa, tinotenda Mwari. We want to thank God. I see South Africa is there, Namibia is there, I see Botswana is already there, Zimbabwe is already there. I also see the United Arab Emirates is also there. Dubai uko tinokukwazisai. Yes, the UK is there now. Tinokukwazisai mese. Yes, and America maamo zvekare tinotenda, tinokukwazisai. I also see Australia. Thank you so much. Mozambique, we see you. Zambia, we see you. May God bless you all. Toda kuti tipinde mushoko redu remasikati ano. Nasi tiri kuda kubata nawo yatakambobata kare kare, yatinofunga kuti nekupiwa kwataitwa naMweya Mutsvene iyi nhau yatinoda kudzoka pairi. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Kana shoko richinge ratumwa, Mwari vakanga vaisa shoko, pane zvavari kuda kutaura uye harigoni kudzika risina chinoda kubayiwa kuti chigadziriswe. Saka maona takaisa musoro wakati Varuki vetambo. Ndiyo nhau yatoda kubata nhasi. May God help us kuti tigone kutsanangura nhau iyi, uye pekupedzisira tigogona kunamata kuti tambo dzese dzakarukwa paupenyu hwako. Yes, I see Scotland is now here as well. Thank you so much and welcome. Toda kuti tambo dzese dzakarukwa paupenyu, Mweya Mutsvene atibatsire dzigone kudamburwa. Ndikuda kuenda kuna Judges chapter regai titangire pachapter 13. Pane mascriptures mashoma shoma ndoda kuti bate before I explain this one. Judges chapter number 13. Tikaverenga verse number 5. Judges chapter number 13 verse number 5. 13:5. Judges. Toda kuti vaya vanotinyorera mascriptures mve manyora kuitira kuti vaya vanozononoka kusvika vazokwanisa kuwana pekutora mareferences avo. Yoti, for behold, thou shalt conceive and bear a son, and no razor shall come on his head. For the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. He shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. Now panapa mudzimai waManoa parikupiwa chiprofita nengirozi yauya pamusoro pekuzvarwa kweanonzi Samson, matinoziva vazhinji. Saka panapa Bible pa verse number 5 riri very specific
kuti mission yaSamson ndeyekuita deliver the Israelites from the hand of the Philistines. Saka ari kutouya aine chiprofita but chiine job description, basa rake chairo paari kuzvarwa muna Israel, makore achifamba achipfekedzwa manapukeni, achisungwa zvaanosungwa pachiitikei, achikura achinotamba nevamwe, bvudzi richinzi risagerwa mumusoro. Mission yake ndeyekudzikinura Israel. Mwana ari kutozvarwa aine mission, mwana ari kuzvarwa achitozivikanwa kuti paari kuzouya asati atobatira isati yanhumbu, akutozivikanwa kuti paachauya paanenge achikura uyu ndiye achatidzikinura kubva pakubata kwemaPhilistines. kureva kuti nhamo yekubatwa nemaPhilistines, ukadzoka kuvhesi number 1 inoti, and the Lord delivered them unto the hands of Philistines 40 years. Pari kutaurwa makore, vakabatwa kwemakore, mwana ndokuzvarwa, mwana ndokutanga kukura. Pakukura kwaari kuita ane mission yekuti anofanira kuvadzikinura paubatwa hwavabatwa makore anodarika 40. Imagine that kind of captivity, and then somebody is born. You are actually told kuti Mwari vakudeposita. Zvazvo zvatogara ndichitaura kuti God does not throw people into the world haphazardly. He has got a plan for everybody. Even iwewe uri pauri papa, Mwari vatori neplan pamusoro peupenyu hwako. Haungozvarwe. Mwari hakuna mwana unonzi mistake, hakuna mwana unonzi wakangokaruka avapo. Chese chipenyu chinorarama chaitwa nekuti Mwari vanoda kuti chivepo. Saka even you, chero ukanzi you are so useless nehama, kana ukanzi you are useless neshamwari, kanzi hauna zvaunobatsira, reka ndikudze kuti hauna zvaungave unobatsira kwavari, but kudenga rakakuisa pano pasi rakatendera haringokukande. Panotanga patomboita mission yako first, kuti tiri kuda munhu akadai anozvarwa kumhuri yakadai munyika yakadai paarea yakadai. Saka paunozonozvarwa patori nemission kudhara iya inonzi kuna Mwari kuna Jeremiah chapter number 1, ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako. Mwari vachitokuisa pano pane mission yako, ende iyoyo ukagona kuitsvaga ukaizadzisa, wabatsira program yaMwari yakakura. This is the reason why we say people must always be looking around, seeking and praying for revelation, kuti uoneswe naMwari kuti chii chawakaisirwa panyika panapa. So you may be useless to people because they don't understand why you came. So when Samson came, akanga achitozikanwa kunzi une mission yake, ene mission yake paari kuenda kunozvarwa ndeyekudzikinura Israel from the Philistines. Akaona here kuti kutori nemamwe madelivera anotoiswa paupenyu kuti izvozvi pamwe mwana wauyi naye izvozvi atori nepurpose nemission yake, pamwe ndiye delivera we a certain nation, a certain tribe, a certain area, izvozvi. Saka hakuna unonzi haana basa. Uchimuona iko zvino anoita se ari useless, nekuti kachiri kamwana kadiki achangozvarwa, pane makakatanwa, pane chii zvese izvi. Pese ipapo vari kumuona ipapapa hausi kuona zviri kuseri kwake. And I can quickly attest kuti pane vamwe vanhu vari kutondiona iko zvino, watching me right now, vanotoziva kuti paupenyu hwako iwewe people were writing you off, but where you are right now is not where you were maybe 20 years ago or 15 years ago or 30 years ago. Nobody expected you to be where you are right now. Saka tisatapfuurira zvedu mberi nenyaya yedu yetambwe, ndangoti ugare wakaziva kuti God did not place you on earth and God did not make you alive to hear this word right now so that you can be a useless person around. No, God has got a purpose and a mission for you. Find that purpose. Pray for the Holy Spirit to help you establish that purpose and follow that purpose. And when you follow it, uchaona kuti upenyu hwako hunoti wega unotanga kuzvinzwa kuti panapa ndakuita zvandakaisirwa panyika naBaba. Now tiri panyaya yetambo, ndokwatira kuenda. So Samson auya panyika, akapiwa mission, akapiwa target. Vanhu achitokura arikuziva mwana uyu chaasiri kugererwa musoro ishasha yakatonzi ichatidzikinura. Mwana uyu ishasha yakanzi chaasiri kudyira izvi ishasha yakanzi ichatidzikinura. So he comes aine mission and aine purpose. Now see what happens when he became of age. When he became of age, kureva kuti time yake
yakwana yokuti basa riya raakaisirwa panyika richitanga arimo muIsrael, vanhu vake veIsrael. Now this happens. Let's go to chapter number 15. Let's go to chapter number 15. Ndoda kuverenga panapa. Alright. Regai ndingoitangira neche pa verse number 10. Chapter number 15, verse number 10. And the men of Judah said, why are you come up against us? Philistines. And they answered, to bind Samson. Are we come up to do to him as he hath done to us? Apa shasha mission yatotanga akatembe ngaenda kuvaFilistia ndobva anorora mudzimai. Ndobva mudzimai wake uya atorwa akapuwa shamwari naatezvara. Ndobva adzokera aine hasha akasvikobata makava 300. Ndobva amasunganidza, ndobva amatungidza moto, makava ndobva amhanya akapinda munda yavaFilistia, ndobva apisa zvese harvest yese yemaPhilistines. Mukomana atanga basa raakaisirwa kunzi going to deliver Israelites from the Philistines. Aenda anozviita ari one. Basa ratanga kudaro. Uchinyatsonzwa kuti hapana paitika zvaitika, pakarohwa vanhu, pakaurayiwa vanhu, pakaitika zvakakura. Achingorwira mudzimai wakanga aroora kuvaFilistia, akatorwa akapuwa shamwari. Now maPhilistine ndobva achienda manje kwaIsrael kumusha kwake. Anzi tinoda kunotsiva zvatakaitwa nemukomana. Now under normal circumstances you would be expecting kuti vanhu vachinzwa kuti mukomana wakaita basa kuvaFilistia gore rino inzara, uchinzwa kuti mukomana wakabata basa kuvaFilistia vese vaya vaisititambudza, zvina kumira mushe. Under normal circumstances you would be expecting the Israelites to say, yeah, at least mukomana wapinda pabasa, gore rino tinodzikinurwa. But watch what happens. Verse number 11. And then 3,000 men of Judah went up to the top of the rock Etam and said to Samson, knowest thou not that the Philistines are rulers over us? What is it that thou hast done unto us? And he said unto them, as they did unto me, so I have done unto them. Ukona kuti vanhu vari kunzi vakaenda kuna Samson havasi vaFilistia. VaFilistia vakangonokemba padhuze neIsrael. MaIsraelites ndokutonotsvaga vega Samson kwaari, kwaakanga akawanda. Ndobva vanomhanya ikoko ndokunosvikomudzumpunura, kunomuburitsa kufukura paari kuti ndopaakawanda panapa. Ndobva vatanga kutaura naye Samson. And then they said to Samson, iwo hauzivi here kuti avanhu vanofanira kunge vachitotitonga. Kutongwa kusvika palevel yokuti munhu akutogamuchira kuti kubatwa senhapwa uko ndozvitori normal. Kusvika paextend yekuti munhu atumwa kuti auye kuzokudzikinurai ndiye wamunovinga, maakunotanga kunomufukunura paanga akawanda kuti vavengi ava vagone kumuona. And it's not the Philistines who went to Samson. It was the Israelites who went to Samson's hideout. And they said to him, what you did was very wrong to our masters. Now check what happens. Verse number 12. And they said unto him, we are come down to bind thee. Asi my Philistines are my Israelites. We are come down to bind thee, and that we may deliver thee into the hand of the Philistines. And Samson said unto them, swear unto me that you will not fall me upon me yourselves. And they spake unto him, saying, no, but we will bind thee fast and deliver thee into their hand, but surely we will not kill thee. And they bound him with 2 new cords and brought him up from the rock. Vakazoenda kunomusunga ndeve kwake, ndobva vatonomuburitsa kwanga akawanda. Kukatotsvagwa tambo itsva dzakarukwa dzekumusunga nadzo. Not old, the Bible irirotoemphasize kuti 2 new cords. Pakatotsvagwa nyanzvi dzinogona kuruka tambo, ndobva dzanoruka dzekwaIsraeri. Israeri anofanira kunge achideliviwa naSamson. Mwari ngavatibatsire. Israel anofanira akavingwa naSamson kuzodzikinurwa naSamson. Ndiye Israel anoenda kunofumura pagere Samson. Ndiye Israel anoenda kunorukira Samson tambo dzekuenda kunomusunga. Kwakumudhonza kubva ikoko, kwakunomupereka kuvaFilistia
kuti munhu akaita zvinizvi tamuburitsa uyu, batai henyu, itai zvamunoda naye. Ndo pane nhau yedu yemasikati ano, tikangopedza ipapa tapedza. Naye Mwari vatibatsira. You discover kuti patime yakafana iyo itaifanira kunge tiine vaIsraeri vari kupemberera kuti Samson wagona kunoita chinhu chatakatadza kuita for 40 years. Samson wagona kunodestabilize vaFilistia vatakakonewa for 40 years. But the same Israelites who were meant to be delivered by him were the same Israelites who brought him out of his hiding place and who tied him with their ropes. Tambo nyowani dzakaenda kunosunga Israel. Ndo pandora tunyatsondipa attention pana. Ayi Mwari vatira zvakanaka. Tambo dziri kurukwa idzi dzarukwa nevekwake. Tambo dzamusunga ndedzevekwake. Tambo dzaadhonzwa nadzo ndedzevekwake. Ndobva vaenda nadzo vakanomupereka kumuvengi. Izvozvo ndizvo zvakaita munhu. Ndakatonyatso-pabata zvakanaka. You will discover kuti kune vanoruka tambo in life. Ende kune vanorukira vamwe tambo in life. But unfortunately, uchanoona kuti vazhinji vari kurukirwa tambo, itambo dziri kurukwa nevavakanga vasingafungire kuti vanogona kuvarukira tambo. Uchanoona kuti itambo dziri kurukwa nekuda kwevanhu vanotya, nekuda kwevanhu vanoda inonzi self ego, kuzvinzwa kuti iwewe ndiwe chete unofanira kunge zvinhu zvichikuita zvakanaka. As a result, anything else that may seem to be benefiting others, you would rather not do as long as it destabilizes your comfort zone. I hope somebody gets what I'm saying. Vanhu vari kurukira vamwe tambo pasi panapa, vanhu vasiri kure nevanhu ivava. Vanhu vanokurukira tambo iwewe pabusiness rako rauri kuita. Uchanoona kuti munhu wakagara naye pasi ukashare naye mabusiness ideas. Uchipedza kushare zvauri kutoita izvozvo, uchitonoti takunotanga nema weakness nema strengths ari pabusiness iroro neari pauri zvese achitoziva. Ukanzwa kuti zvino business riara kuwira pasi pane akasaboteja, regedza kunotsvaga kuvaFilistia, nekuti vaFilistia vari kushandisa vari pedyo newe. VaIsraeri vacho vaunofanira kunge uchibatsira ndo vari kushandiswa nevaFilistia kukurukira tambo. Varipo varuki vetambo. In this life, I've seen kuti you will see kuti there are so many people who could have done well according to their mission, according to their purposes, according to what God is anointed and appointed upon their lives. But most of the anointings are going to waste. Most of the anointings are not even getting enough exposure. Haifanonge ainadzo kune vanhu vakawanda vaifanira kunge vatove pane imwe level by now. But vaFilistia vavo vakashandisa hama dzepedyo kunovarukira tambo. Hama dzepedyo ndo dzakanofumura pana maweakness. Hama dzepedyo ndo dzakanofumura pavakanga vakawanda. Hama dzepedyo ndo dzakanofukunura kuti uyu mukamubata makadai anobatika, mukamusunga makadai anosungika, mukamudonedza pasi makadai anodonedzeka, kana mukamuvharira ichi anovharika, kana mukamudyira ichi anodyika. This is what is happening in this world. Kune vari kurukira vamwe tambo. You know, ukatarisa Cain, Abel kufa kwake wakarukirwa tambo namukoma. Kune madzikoma vanorukira. Iwe uchiti ndawana hama yangu, ndakaona vanhu imo madiaspora imomo kana even kokumusha vanhu kuti they trust certain people so much and they help them. And after helping them, at the end of the day, when those people go ndogara nchitaura nyaya munhu paanoenda kumusha adzokera kana kuhama dzake chaidzo,
uchanonzwa pakubuda mamwe maripoti euipi wemunhu so aita agarike naye agari nyama adai ushaya kuti zvakasvika sei ikoko enda unotsvaga usamboenda kunotarisa kuvafiristia tsvaga maIsraeri imomo kune waakabatsira kune waakachengeta ende apedza kumuchengeta apedza kusacrifice apedza kumupa zvekudya apedza kumupa pekugara apedza kumupa pekurara wakamurukira tambo muIsraeri akati Samsoni uyu akanomuprizenda kuvafiristia. A lot of people who have been exposed to their Philistines in this world, it was done by their people, by their friends, those who are very close to them. And this is what is happening in the world right now. Vanhu vakawanda vanochema iwe unongotarisa kuti uyu ndofunga kuti zvidi uyu ndofunga kuti ndiani uyu ndofunga kuti ndiani iwe unongochitsvaga ende paunenge wakutsvaga kuti ndiani kwaka akaita kuti zvidaiko ndiani kuwazivisa vavengi vangu kuti ndo zvandiri ndiani kuwazivisa vavengi vangu kuti ndo pane maweakness angu ndiani kuwazivisa vavengi vangu kuti apa ndo pandisina strength ndiani kuwazivisa vavengi vangu kuti pana apa relationship yangu ndo paisina kusimba ndiani kuwazivisa vavengi nyamba kune vanoruka tambo vari pedyo. Israeri aifanira kunge achidzikinurwa naSamson ndiye anoenda kunochera Samson. Israeri aifanira kunge achiprotectwa naSamson ndiye anoenda kunombata pane kuti apembere kuti tawana munhu unogona kudhila nemaPhilistines. Oh my God, I've seen people in families, people who have been doing very well in families. Munhu wokuti ndiye anenge achibatsira hama akatora kamari kainako akashanda akavakisa icho akashanda akadzidzisa uyo chikoro akashanda akasimudzira uyo akamutora akamendesa. Unyanzoona kuti vanhu ivavo at the end of the day umwe anotorohwa kutoroherwa izvozvo and anokonzeresa kuti aroherwe izvozvo haasi muFilistia, muIsraeri wekwake waakanga achipinza chikoro, muIsraeri wekwake waakanga achitengera grocery, muIsraeri wekwake waakanga achitakurawo achimuendesa kune dzimwe nzvimbo dzekuti akawanawo mabasa ari nani, muIsraeri wekwake ane mwana waakadzidzisa ndiye unonomusunga netambo, ndiye unomuendesa. My God, kuvaFilistia. Dai Mwari vatibatsira. Ipapa ndo shoko randangotumwa naro kuti pane patiri kuda mweya mutsvene kuti atibatsire. Pane patiri kuda mweya mutsvene kuti atibatsire. My God. Urikuona here kuti tambo dzakanobata Jesu mugarden dzakarukwa naJudas. Judas waakanga agere naye waaitrasta mudzidzi waipa homwe aichengeta mari dzamaofaring nedzese ndiye unorukira Jesu tambo yekuti abatwe. I don't know if you're getting what I'm saying. Joseph chaiye madzikoma ake paaitaura zvekuti ndaona izvi ndarota kuti muone kuti tapiwa mudzikinuri wedzinza werudzi, let's support our Joseph. A lot of people are selling out their Josephs, kutengesa kwa Ishmaeli chaiko vachipura ngatibatei tomudestroya sei kana kupiwawo mese kuona kuti zvatapiwa mudzikinuri pakati pedu zvichida dzinza rekwedu richasumukawo. Indaa muchiti munhu asumuka mugeneration ikwenyu, munhu asumuka mudzinza rekwenyu pega pamunogara nehanzvadzi dzako nemadzikoma ako neana sekuru ako nanachi, muri kuita basa rekunyeya iyeye ari kukubatsira in the family. Indaa uchirwadziwa nemukoma anoti asvika muri parufu anogona kubhadhara bhokisi, agobhadhara chikafu chese, agobhadhara aripo apo apedza kuita izvozvo achimhanya so iwo paunogara nemadzisawira nevamwe vemurai munenge makagara muchikurukura nekuti anenge anoshandisa zvikwambo, mari dzakanodziwana kupi. Iwewe pakati pevamwe aifanira kunge achitenda kuti titombori nemunhu akasimudzwa mudzinza rekwedu anobata muchato wese kubva kwaunotangira maexpenses nechii zvese. But you of all the people go to the neighbors, go to the strangers, and you begin to discuss your brother, you begin to discuss your sister vekuti vapiwawo grace dzekuti vavakirawo vabereki imba, vatengerawo vabereki furniture, vatengerawo vabereki vakwidza vabereki ndege, vaendawo kudiaspora vaita se. You sit down with the strangers and you begin to tie your sister netambo. My God, dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatibatsira. What discussions do you have on the family members that are progressing, that are doing very well?
Unosaira kuti vanhu vakadonhedzwa mudzin'anga maaritari emudzin'anga, maaritari anorwa muzvikuva, vazhinji vakatsungirwa tambo maaritari vavo nehama dzavakabatsira. Wasvika kwati sekuru batai $2, batai $10, batai chinyi, but mangwana ari kutorwadziwa kuti ambondipirei 10 iyoyo, pamwe dai anga ati pa 20, padai anga ati pa, anonzwa kunge ane kodzero kunge achifanira kunge achipuwa zvese. Ende anoenda kuzonomucherera kunomusungirira tambo, anoenda kunoti tisu tauya nehama yedu, chero vanoroeka chaivo chaivo, tauya nehama yedu kuti iroyo anoita izvozvo, anomusungira tambo idzodzo, munhu wemugeneration make, munhu wemutribe make, munhu wedzinza rake, munhu weropa rake, aifanira kunge achibenefita kubva pamunhu uyu. Dai Mwari vatibatsira. Varuki vetambo vari kurukira vanhu tambo mumachechi ndeve pedyo, vanenge vachinzi ava vari pedyo nevafundisi, vari pedyo nemaapostora nemaprofeti nemabhishop. Tambo dzinorukirwa mabhishop dzinenge dzichirongwa nevafundisi, tambo dzinorukirwa vafundisi dzinenge dzichirongwa nemaelda nemagosa. Anovarukira tambo, asi munhu ari kure vanosunga nekusungirirwa nevanhu vavakapa information in confidence, nevanhu vavakatrusta. Munhu anoenda ane prayer request yekuti ndaitawo problem pakati, but arimo imomo muproblem paari kushare, paari kutaura, munhu ari kutora advantage yeproblem yataurwa, ndoyaanonotora yeye achienda kunomwaya so nkaisoti uya akazoda, uya akazoda, uchaita kuti ona ko zviri kubva nekupi, ko hondo dzese idzi dzakubva nekupi nyamba. Kune vari kurukira vanhu tambo, ende vanoruka avazi kure, vari pedyo. Those who are supposed to be benefiting are the ones who are tying and exposing Samson. You get a friend, yo, untori neshamwari yako, anotouya kwauri, and that person trusts you kusvika palevel yapamusoro kuti iyi ndiyo shamwari yangu yandoimba nayo, ndakaperera, agogara pasi newe, agoshare newe zvinhu zviri kuitika mumba make, zvinhu zviri kuitika mulife yake, zvinhu zviri kuitika kubasa kwake, zvinhu zviri kuitika kuchikoro kwaanoenda, agokutaurira zvese, agotaura kuti shamwari ndoda kuti undibatsirewo nepfungwa ne. And what happens later? A week later, there are 10,000 people who know about what these two were discussing, yet they were not there. Why? Because vakarukirwa tambo nevari pedyo. Variko varuki vetambo. Dai Mwari vatibatsira. Samson, our deliverer, but tisinoenda kunomupereka so kuti batai torai makadai, ende akaruka tambo dzacho dzichitonzi dzaiva itsva. Kune vari kutoruka tambo itsva. My God, tambo itsva. Unoziva inonzi tambo itsva? Vanhu vanenge vachikusungira, anoenda kunodiga the latest information. Munhu anouya kwauri so achitaura kuti ari kuda kutsvaga kukubatsira, kana uranzwa kunyaya yemwana wako yakazomira sei, kunyaya yemurume wako yakazomira sei, kunyaya anenge achiuya so achita nyamba pese pava pari kutsvagwa tambo itsva dzokusungirira nadzo. Ari kutsvaga nyaya itsva dzekuenda kunosimudza nyaya dzako, ari kutsvaga nyaya itsva dzekuenda kunoshare. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatibatsira. Ndakaona vanhu vachipiwa mbatya dzekupfeka kana magrosari, pane kuti aipfeka achitenda iyoyo yapiwa iyoyo, anogona kuti kana mari chayo inotorwa yonoiswa pamaaritari eng'anga, kunzi haafi akabata hembe dzakadai, haafi akabata mari yakadai, zvitupa zvevana chachinda kunobayiwa netsono, mapikicha chaiwo achienda. Ende munhu anoendesa zvinhu izvozvo ikoko, usafunge kuti munhu wekure, munhu weukama. Vanoruka tambo havasi kure. Why? Because stranger muFilistia haazive pane strength neweakness yaSamson. Saka munhu angatoziva kuti tikasunga takadai ndewe kwake muIsraelite. Saka zvinoita Satani kana akuda kudhila nenyaya dzako, haatume vausingazive, unoenda kuno-occupy mweya wemunhu waunotoziva chaiko, shamwari yepedyo, munhu waunoti this is my most trusted confidant. Wepedyosa ndiye waanoenda kuno-occupy, aoccupy iyeye ndiye unoziva kuti apa ndo pano tambo inofamba neapa, yokwira neapa, yosunga nepapa, yodzika nepapa, yoenda nekuku. Mukamusunga uku anowana simba, mukamusunga uku anowana simba, mukamusunga apa anowana simba, asi mukasunga nekuseri uku, asi mukasunga nepakati apa, mukasunga makadai. Saka ari kukuziva the ins and outs
ndiye unonzi ave muruki wetambo, ende anoziva nestrength yetambo yacho. Naye Mwari vatibatsira. Kune munhu wandiri kufunga kuti anofanira kubatsirika neshoko iri nhasi. How? Ndakutopedza. The world as we look at it now, ukasakumbira kuti Mwari vakupe maziso emweya, uchatamba nevanhu vari kukurukira tambo. Paunonyura mangwana, paunozodiscover kuti ndakarukirwa nevekwaIsraeri, unenge wapedza kuvenga vaFiristia. Nyamba vaFiristia havana zvavakaita, vakangotuma vekwako. Ende vekwako ivavo vanogona kuuya kwauri vagotanga kukunongedzera vaFiristia. So kuti ndimFiristia nhingi, nyaya yakadai ndimFiristia nhingi, nyaya yakadai. Iwe utove very comfortable, utanga kutosheya zvimwe futi nemunhu yenyamba. Ndiye ari kutakura zvawataura achienda nazvo kuvaFiristia, but anokuedza kukuvengesa vaFiristia so that you can be able to even tell more and go deeper about the things and the challenges that you are having in life. Mwari vatibatsira. Kwete kuti hatifaniri kuve neshamwari, kwete kuti hatifaniri kuve nehama, but chatiri kufanira kuita nechakanzi naJesu. Kunyange makazvininipisa senjiva, but ngwarai senyoka. Open your eyes. Ask the Holy Spirit to open your eyes. Now, ndorati tiverenge chipedzisa last verse yandichaverenga pana. Uchaona kuti pa chapter number 15 pa Judges chapter number 15. Right. Panapa iri kuti iyo. Then 3,000 men of Judah went up yatabata. Ndorati uone panapa pane verse yandorati tarise panapa. All right, verse number 14. Judges chapter number 15, verse number 14. And when he came unto Lehi, the Philistines shouted against him, and the Spirit of the Lord came mightily upon him, and the cords that were upon his arms became as flax that was burnt with fire, and his bands loosed from off his hands. Ndoda kuti uone manje chatakazoitirwa naKristo pamuchinjikwa. Iko kuine vamwe vakanga vachikonzeresa zvine. Kuine vamwe pakati paIsraeri vakanga vachisunga. Kuine vamwe kubasa kwenyu vari kuita basa rekukusungira tambo, uchirukirwa tambo kubasa. Kuine vamwe mumhuri yekwenyu vari kuita basa rekukurukira tambo, varuki vetambo dzemumhuri. Kuine vamwe kwaunogara mucommunity maraini menyu vari kuita basa rekukurukira tambo, varuki vetambo vemumaraini. Kuine vamwe vanhu kuchechi kwenyu vari kuita basa rekukurukira tambo, vari muchechi, varuki vetambo vemuchechi. But pane solution iri panapa yandada kuti tese tigare taziva. Chapter number 15, verse number 14. And when he came unto Lehi, the Philistines shouted against him, and the Spirit of the Lord came mightily upon him. The Spirit of the Lord came mightily upon him. And what happened? The cords that were upon his arms became as flax that was burnt with fire, and his bands loosed off from his hands. Unetambo dzawakarukirwa dzandiri kuda kuti nhasi pauchatanga kunamata svondo rino, iti Mwari ndipei meso ekuona, asi chikuru mweya wenyu mutsvene ngaugare pamusoro pangu. Kana wagara pamusoro, Samsoni wakadhilivhiwa tambo dzakaita kunge hameno zvimwe zvishindawo. Tambo dzakaita kunge shinda, tambo dzakakusunga idzi dzinogona kuita kunge shinda. When the Spirit of the Lord comes upon you mightily like he did to Samson, hazvina basa kuti vekwake vakanga vakamusungirira, hazvina basa kuti tambo dzakarukwa maIsraeri, hazvina basa kuti wakacherwa nekutengeswa nevekwaIsraeri, hazvina basa kuti wakafumurwa nevekwaIsraeri, but there is a spirit that is called the Spirit of the Lord, inoti kana ikauya pamusoro pemunhu, iyoyo ikagara pamusoro pako, tambo dzese dzinoita kunge shinda, chawakarukirwa chinodambuka, chawakasungwa nacho. Hazvina basa kuti vakatora mazuva mangani vachiruka, hazvina basa kuti vakatora mazuva mangani vachisunga, hazvina basa kuti vakatora mazuva mangani vachikuita drag out, hazvina basa kuti vakatora mazuva mangani vachikuita expose. But one thing that I know is when the
Spirit of the Lord comes upon you, my God, when the Spirit of the Lord comes upon you, hakuna tambo inosara yakamira, hakuna tambo inosara yakasunga, chero vakasunga chemurudzi upi, kana mweya waMwari auya pamusoro pako. What we need to ask from the Lord right now is for him to give us his Spirit, kuti mweya mutsvene uyai pamusoro pedu. Whatever that dzisingaoneke, kune dzakasungwa dzisingaoneke, kune dzakasungwa dzinonzi uya idza afande kudziona, kune dzirimo mumabasa dzinonzi idza afande kusangana nadzo kana kudziziva. But one thing that I know, Samson haana kuenda kunotsvaga kuti andirukira ndiani, haana kuenda kunotsvaga kuti tambo iri kubva pabichena nekupi, haana kuenda kunotsvaga kuti yasungwa nenoti inonzi chinyi. But what Samson did is just to receive the Spirit of the Lord. And when the Spirit came, chero yakanga yakasunga pai yakaita kunge kashinda ichidambuka. And this is what I'm praying for somebody to do this afternoon. Ask the Holy Spirit to help you. Kuti mweya mutsvene uyai mugare pamusoro pangu. Hazvinei nekuti ndakarukirwa tambo dzakaita sei paupenyu huno, handinei nekuti ndakapiwa tambo dzetype ipi, magodha ere, ma3 ply, ma7 ply kana pai. Hazvinei nekuti itambo dzakarukwa dziri mumaolta akamira sei. Handina basa kuti pakapirwa mombe kana mbudzi kana huku kana madhadha kana magarikoni. Handina basa kuti iropa rei rakabeurwa pasi ndichisimudzirwa tambo. But tambo yese yakaiswa mulife yako, I declare and I decree in the name of Jesus. Kristo chaakafira pamuchinjikwa, kudamburwa kwetambo. Kuna Isaiah inotaura kuti wakavepo kuti tisunungurwe nekusingaperi. Kuna Luke chapter 4 obva ati mweya washe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidze ivhangeri kuvarombo nekudambugwa kwengetani, kudamburwa kwetambo dzakasunga, to set at liberty those who are in captivity, to set at liberty those who are in captivity. And some of the captivity inosanganisira tambo dzawakarukirwa nemaIsraelites ekumusha kwenyu, tambo dzawakarukirwa nemaIsraelites ekumaraini kwenyu, tambo dzawakarukirwa nemaIsraelite auri kugara nawo, tambo dzawakarukirwa nevanhu vauri kubatsira, tambo dzawakarukirwa nevanhu vawakasimudza, tambo dzawakarukirwa nevanhu vawakapa chikafu, tambo dzawakarukirwa nevanhu vawakapa transport, tambo dzawakarukirwa nevanhu vawakapa pekugara accommodation, tambo dzawakarukirwa nevanhu vawakakrosesa mabhodha. But in the name of Jesus, may God give you a spirit yekuti tambo dzese dzakadaro dzidamburwe nezita raJesu. When the Spirit of the Lord came upon Samson, tambo dzakaita kunge shinda wena. I see tambo dzese dzichidambuka. I see chero vakaisa machene achidambuka. If you trust in the Lord with your heart, if you trust in the Lord with all your heart, if you trust in the Lord with all your heart and ask his Spirit to come and help you, nasi dzinodambuka, nasi dzinodambuka. Handinei nekuti dzakasungwa makore mangani, but nasi dzinodambuka. Handinei nekuti dzakasungwa mavhiki mangani, but nasi dzinodambuka. Handinei nekuti dzakasungwa mwedzi mingani, but nasi dzinodambuka. Handinei nekuti pakanga paine vanhu vangani vachironga, but nasi dzinodambuka. When the Spirit of the Lord comes upon you, my God, my God, my God, my God, whosoever is listening to this word, kana uine tambo dzawakarukirwa nezita raJesu weNazareta, kana pane vakanga vachida kuti utopinda mugomba nezita raJesu weNazareta, kana pane vakanga vachida kuti udzokere mumashure nezita raJesu weNazareta, kana pane vakanga vachida kuti uwire pasi nezita raJesu weNazareta, ramambo ana masimba ose, ndiri kutaura mweya washe upon your life. I speak the Spirit of the Lord upon your body. I speak the Spirit of the Lord upon your name. Kune vane mazita akasungwa netambo, kune vane mazita akasungwa netambo, kune vane reputation dzakasungwa netambo. My God and my Lord, I speak the Spirit of the Lord upon your life. Ndiri kutaura mweya washe wakadzika pana Samson ngaudzike pauri. Zvinene kuti dzakasungwa nani. Kune vari kudziruka, but kune anosunungura. Kune vari kudziruka, but kune unopisa. Kune vari kudziruka, but kune une moto unodambura wavaruki. Ndiri kutaura nezita raJesu, tambo dzakasungirwa pavana vako nezita raJesu ngadzidambuke. Tambo dzakasungirirwa hanzvadzi dzako nezita raJesu ngadzidambuke. Tambo dzakasungirwa vabereki vako nezita raJesu ngadzidambuke. Tambo dzakasungirirwa hama dzepedyo nezita raJesu ngadzidambuke. Tambo dzakasungirirwa maworkmates nezita raJesu
rajesu ngadzidambuke tambo dzakasungirwa murume wako kana mudzimai wako nezita rajesu. Mweya mutsvene ngaamare ipapo aite basa. Kristu oti kuna John chapter number 14, handikusiyei muri mega asi ndichakutumirai mweya, iye uchakudzidzisai. Ngaavhure meso ako ugone kuona. My God, ngaavhure meso ako. Saka izonzwa mwaizopesera voti kwaona zvichiitika zvakanaka, ramba zvako urizi, ramba zvako urizi, ramba zvako urizi, ramba zvako urizi. Vagopedzisira vakungoona chete kuti ndo zvaitika, ndo nyasha dzadurwa pamusoro pake, ndo simba raratidzwa naJehovha, ndo simba raratidzwa naJehovha. Pamwe pacho hazvidi kuti ukakavare, pamwe pacho hazvidi kuti usimudze izwi, pamwe pacho hazvidi kuti upikise, pamwe pacho hazvidi kuti upokane. Panongoda kuti usire mweya mutsvene aite basa. Ndo zvaakatumirwa naKristu pano. Tambo dzese dzakaiswa mulife yako nezita raJesu ndakuda kutonamata nomwe munhu iko zvino. May God help somebody right now. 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 The reason why Christ died on the cross is to set at liberty Varuki vetambo. And I pray, like I always say, Elisha achinamatira Gehazi ari pamusoro pegoma ndiMwari, vhurai meso ake aone kuti vari kurutivi rwedu vakawanda. Ndokumbira kuti mweya iwoyo mumwe chete iwoyo udurwe pamusoro pako, ugone kuona vese vanouya as if they are kind, as if they want to help you, as if they want to do something upon your life chakanaka. Nyamba vari kuda kukunyudza, nyamba vari kuda kutarisa pane strength yako, nyamba vari kuda kutsvaga pane weakness yako, nyamba vari kuda kukuputsira pasi. May God open your eyes, just like Elisha prayed for Gehazi. May God open your eyes. Vese vanoda kuita izvozvo, vese vakazvisungira kuita izvozvo, vese vakatoti vakazvipa time yekuti vanoda kugadzirira size, ngavagadzirirwe size namweya mutsvene. Iye anozvigona. Kana achinge auya, tambo dzinodambuka. Let me pray for somebody right now. Father, in the mighty name of Jesus, I give you glory and honor for your word. Every Samson who is listening to me right now, ane mission yamakamupa panyika, but arikurukirwa tambo nevekwake, nezita raJesu Baba, isai mweya wenyu ipapo. Mweya mutsvene ngaadzike aende kunopisa tambo yese. Mweya mutsvene ngaadzike adambure tambo yese. Mweya mutsvene ngaadzike identify vana venyu Baba vagone kuona vanhu vari kuvarukira tambo paupenyu, vese vari kuuya nemweya wokunyengera, vese vanotarisa varikuda kubatsira, nyamba vachida kuisira pasi. Nezita raJesu mweya wenyu Baba ngaudzike ipapo. Vhurai meso evana venyu, pisai tambo dzese dzakaiswa paupenyu. Nezita raJesu weNazareta ndonamata. Amen. Dai Mwari vatitira zvakanaka, ndatopedza zvemasikati ano. Dai Mwari vaitira munhu zvakanaka. I pray that the Lord releases his spirit upon you, releases his grace upon you. Nyasha dzaMwari dziwanzwe paupenyu hwako. Vese vari kugadzira tambo verudzi rwekwako zvishaye simba. Kana wanga uine mumwewo wauri kutogadzirirawo tambo iwewe, ubva watotendeuka. Kana paine vanhu vari kukubatsira in life, appreciate those people. If there are people who are doing good in your life, appreciate, learn to appreciate those people. Learn to appreciate when others are working hard, and you sometimes you don't even deserve to get the help, because you unofana kunge uchizviitira wega. But ukaona umwe munhu achiita go out of his way, go out of her way to just help you to upgrade and uplift your life, learn to appreciate such people, because ukatadza kuappreciate ndo panouya mweya wekushandiswa nevaFiristia kurukira munhu wepedyo newe tambo. Vanozoshamisika kuti ndinhingi chaiche tarisingatozivi kuti pati anga ari pedyo naye wani, inga takanga tiiti murume wake, inga taiti mudzimai wake, inga taiti mwana wacho, inga taiti cha, but people will be shocked and surprised kuti ndiye akatomurukira tambo. So dai Mwari vakuitira zvakanaka, dai Mwari vatitira tese zvakanaka, kuti tidzidze kuve nemweya wekuappreciate, tigogona kusazorukirawo vamwe vanhu tambo kana kusashandiswa. When the enemy comes to look for people vanoruka tambo, achatsvaga vari pedyo nemunhu ari kuda kurukirwa tambo.
and usaita munyama wekuti ndiwe unoidentifywa nemuvengi. Ukaona muvengi auya kwauri achida kukurukisa tambo, ramba, because mufilistia akauya kuzodhifitwa naSamson. VanaSamson vakawanda vatadza kusvika pamadestiny avo, vatadza kuzadzisa mamishini avakapiwa naMwari, vatadza kuenda kunozadzisa zvavakatumwa naMwari kuti vaite, nekuti varipo maIsraelites vari kuiswa mulife kuti vaise tambo vavasungirire. May God help you. May God help us. May God help his church. May God help the Christian body and the Christian kingdom kuti varuki vese vetambo dzishaye simba uye dzishaye basa. Tichaisa zvekare as usual tichipedza kudai our WhatsApp platform number. Unogona kunge uri kudawo help, saka namba yedu yatinoshandisa iya ndiyo imwe chete 0027 789 199 yatanyora tichaipina zvekare just for 2 minutes tichipedzisa program ino. Ndoda kuti kana uine prayer request or maybe utori mumwe wevanhu vakarukirwa tambo, kana kuti pamwe wakatomboshandiswawo kurukira imwe hama yako tambo, and you really need the Lord to help and the Spirit of the Lord to help, and ukunyatsozvona kuti izvi zvakuda kuti ndiwanewo rubatsiro kune vamwe vangabatsira neni. We will put your prayer request to our teams and they will pray for you. Just write on that WhatsApp platform in a number at ISI, that's a South African number, 0027 7891 381. Kuti uwanewo dzimwe hama dzinomira newe pamunamato nekuda kwetambo dzawakarukirwa kana nekuda kwetambo dzawakashandiswa kurukira. Because as I'm speaking to you right now, I know in the prophetic spirit ndiri kutobata mweya wangu uri kutojoinidzwa nemweya waMwari, kubatanidzwa nekuziva kuti kutori neimwe hama yakanditerera, and as we are speaking right now pane urongwa hwanga huri kutoitwa hwekuda kushandisa iwewe kurukira hama yako tambo, kuda kushandisa iwewe kurukira bosi vako tambo, kuda kushandisa iwewe kurukira murume wako kana mudzimai wako tambo. Kune process dzanga dzatotangwa kuda kuita kuti iwewe uve ndiwe muruki wetambo. But let me tell you something, the moment you do that uri kuvhiringa program dzaMwari paupenyu hwevanhu. Vamwe vanaSamson vanga vachagona kudeliver rudzi rwekwenyu nekuda kwekusununguka kuita basa, but nekuda kwokuti Satan unogona kukuloketa akakushandisa, anogona kukurukisa tambo. Saka kana wakarukirwa tambo, Mwari ngavakusunungure. Kana uri kuda kushandiswa kuruka tambo, Mwari ngavakusunungure. Mweya waMwari ugare pamusoro pedu. May God help you and may God bless you. Have a blessed week. Tirambe tichinamata kuti mweya waMwari ugare pamusoro pedu. If this message has blessed you, please share with other people as well, even after this live broadcast. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we love you all. Amen.